ndikugamuchirai kwatiri kuita vatariri veSly Media TV. Pano ndo patiri kupa nyaya dzinopisa nedzinosuwisa dzinenge dzichiitika munharaunda matigere. Nhasi uno tiri kutaura tiri pamastudios edu ari kuHarare, apo tine mukomana wechidiki anonzi Malvin Siya ane makore 29. Iye ati ane dambudziko ramubvisa kwaanogara kuti auye asheye nesu kutiwo ruzhinji ruzive zvinenge zvichiitika kwaari, uyezve awane rubatsiro. Regai titaure naye tinzwe kuti dambudziko rake ramuunza pamastudios edu eSly Media nhasi uno nderipi. Mukoma Malvin, makadii zvenyu? Tiripedu makadiwo. Kuri sei kwabviwa nhasi? Kwabviwa nhasi kuri nani zvako. Handiti tikaona murume mukuru atifonera auya kumastudios edu, tinoziva kuti panenge pane dambudziko rinenge richimunetsa. Titsanangurirewo dambudziko rako muchidimbu kuti chii chiri kunetsa, uyezve zvakatanga sei kusvika pari zvino nhasi? Dambudziko rangu ini ndichiritsanangura. Dambudziko rangu rakatanga pamukadzi wekutanga. Ndakatora mukadzi wekutanga inini. Mukadzi wangu wekutanga haana kutambirwa naamai wangu chaka zvakandifadza. Mukadzi wangu wekutanga akapiwa imba pasina 2 weeks. Mukadzi wangu akapiwa imba pasina 2 weeks. Amai vakataura kuti mukadzi wako andituka. Mukadzi wekutanga ndikasvika pakusiyana akaenda. Ndikatora mukadzi wechipiri. Mukadzi wechipiri andakatora wakati anopenga. Amai wangu inini. Iwo aipenga here? Anga asingapenge ba. Nobva zvazodii? Ndikazobva tabva ipapo wechi2 anga ane mwana futi. Wechi3 pandazotora wechi3 ndichibva kuno kuHarare. Ndichibva kuno kuHarare kunoku ndakasvika pandagara naye. Akatanga kuenda kumaperiod mukadzi aiti after 2 weeks patangosangana pese obva aenda kumaperiod. Patangosangana tese obva aenda kumaperiod. Saka zvakagara zvichindishusha mwoyo ndichikira ndichiti chiri kumboitika chii ndichizvibvunza ndega. Pandazosvika panguva kuti pandati kuna baba, baba ngatimbofamba. Ndosvika kupi ndisingagari nevakadzi, ngo ndikatora mukadzi woita sei oenda. Nguva yandakafamba nababa inini kwatakaenda nobatsirwa, takasvika kuzvikanzi kwaamai vari kupi. Tikati amai asara kumba. Amai vakafonera nababa kunzi uyai kupi kuno. Amai vakati handikwanisi kuuya kupi ikoko, ini handifambe maprofita mako ndinanga uroi kuti ini ndikuti usagare nevakadzi. Mukadzi yendofunga akasvika pakuenda kumusha kwavo. Uyu wechitatu kawo? Hana kuona. Mandazotora futi mukadzi wechi4. Wechi4 ndofunga takagarisana tikaita mwana wekutanga. Akakura akaita gore ne6. Ane gore ne6 ndo paakatanga kuitawo zvemaboyfriend patasvika pakusiyana. But tisati asiyana nemukadzi uyu ndaiti kana ndikasangana nemukadzi ndaigona kushaya shungu nemukadzi. Rimwe dambudziko rakazengera kuwana pandakazoona kuti dambudziko rapo. Ndaiti ndikasangana nemukadzi mwedzi wangu musana waita sei wairwadza ndisina kana chandashanda. Ndikati zvinoitika chii, ndichiudza baba. Baba ingoti ameno imbofamba. Asi ndati ndikafamba ndainzoya naamai nababa. Amai wairamba kuenda, baba waita sei waiti handei. Ndimbobata muromo pamukadzi wechi4 wautaura kuti akazoisa maboyfriend. Kuita kwake maboyfriend inyaya yako here yekuti iwewe wanga usina shungu nemukadzi iye akati azvibatsire? Ipapo handichazivi manje because ndakaona kunge ranga radambudziko rekuti ranga radambudziko pangwandiri here. Ndo pandisina kunyatsonzwisisawo nenyaya yekuti mukadzi uyu naamai wangu chaiche wanga wasingaonane. Ini ndingana ndine mukadzi ndikauya nemukadzi pamba ndikati ndaane mukadzi wangu ina anditambirwa dhininga ndi 2 weeks naamai vanenge vachiwirirana. Asi pasina 2 weeks pamberi apo vanenge vaita sei pari pasina kuwirirana. Kana neni wacho kana chikafu chaichi chavanenge vabika vanenge vasingatondipi. Kana nemukadzi wandini vanenge vasingataudzani. Ndo nhau inoitika iyoyo. Ende mberi mutiudze vamwe madzimai aya. Mukadzi wechi5 andakazotora inini. Takanga tangoti tikasangana, patasangana futi pasina 2 weeks aenda kumaperiod, pasina 2 weeks aenda kumaperiod, pasina 2 weeks aenda kumaperiod. Wakadzi wese vanongoenda pasina nyaya yekuti ranetsana nyaya svino. Unongoti waenda kwawaenda uchidzoka unosvika pamba mukadzi achisipa. Kuti mukadzi dzoka anongoti kumba kwenyu handikwanisa kuita sei kudzoka, amai vako vanonetsa.
kochi uye wakavinga amai here kanti wakavinga inini anenge achingoti kuti amai wakwanda sei vanonetsa ndoonawo inenge ichiitika iyoyo. Iko zvino une mudzimai here? Iko zvino mukadzi wandanaye wavo wechi6 mudzimai andaira wechi6 futi dambudziko ndiro rimwe chete ngo tikasangana chete aenda kumaperiod tikasangana chete aenda kumaperiod saka pasina 3 days ndopakasanga kuti inini chamwarika zvaakuitika pandirika handisi kunyatsozvinzwisisa because inini kana ndada kuenda kumaperiod dadaenda kunguva yangu maperiod ndinonzwa peni handinonzwa but ezvinezvi zvangoti patasangana chete ndakuenda kumaperiod saka ini hangu zvemusi handichatese handichazvikwanisi kana wazogadzisawo dambudziko riri pauri iwewe ndozodzoka hangu saka ndonyaya iripo ndonyaya yandinetsawo mhuri yeZimbabwe iyoyo. Inyaya inotyisa. Alright, iwewe pawakatanga kuona kuti iri radambudziko ndepapi muupenyu hwako? Pandakatanga kuona kuti radambudziko panhau yemadzimai because ndikatora mukadzi havatambiri mukadzi wandatora vanomutambira mazuva ekutanga but kuzofamba kwenguva hapachisina kuwirana. Okay. Ivavo vachona unhu hwavo hunenge hwakamira sei kwavari kana kuti kuvabereki vako? Vakadzi vandinotora anenge asina unhu hwakamboshata kuvabereki vangu kana ndichizvitarisawo inini semaonero angu pane pasina kunetsa kana kudii because nguva zhinji ndakazosvika pakuzoti ndakasvika pakutama kubva pane vabereki ndikanditanga kugara kwangu ndega but dambudziko ndiro amai vangu vatobva kuamba kwavo kwavanenge vari wachitowinga kutoshusha mukadzi wandendinaye but semunhu ndechikugara chingozvitongesa ndikoti pamwe ndozvinoita upenyu ndofunga ndakambosvika panguva yekuti ndada kuzvisungirira ndikati ko ndoraramire ndichingoti inini kana ndikagara nemukadzi handina mukadzi anotambirwa nevabereki wese mukadzi andatora ndingachingonzi akaipa. Ndofunga ndakasvika pakuabvunza mashoko ekuti mukadzi yawandatora inini mi munoti haaite saka imi mukabereka vana 5 pavana venyu 5 wese munoti wese havaite here zvikanzi wakasvika pakundiwa zvikanzi iwe hauteerere kana usinganditeerere haufa wakagara nemukadzi ende uchafa uri tsuro yemubhuku. Ndikati hapana chakaipa ndofunga ndakasvika pakuda kuzvisungirira. Zvingasvika pakadara isusu hedu seSlay Media TV tinoti aiwa kusungirira haisiyo nzira yakanaka yekugadzirisa matambudziko anoitika muupenyu. Asi ndakuda kuti ndidzoke zvakare kumashure sezvo wataurira kusvika pari nhasi uno kuti mukufamba umu maifamba kumaprofita here kun'anga here mainyatsokufamba zvakamira sei? Kazhinji kwandaifamba ndaenda kumaprofita because kun'anga pamwe pacho ndaigona kusvika mari yacho yekuti ndiende ikoko ndendisina ndo nhau yanyanya kuitika. Pamwe pacho ndaigona kusvika pandakamboenda nababa ndakaenda kunoitwa waitwa zvechiwanhu baba ndo akakwanisa kubudisa mari yavo because wanga wabva kurima foja ndondati baba ngatimbofamba ndosvika but patakaenda ipapapo takasvika zvikanzi nhau inoda adzimai waripo amai vomwana varipo ndotsanganangudzo dzaibuda kwamaienda ikoko ndotsanangudzo dzaibuda idzodzo. Izi ndoda kuvhunza mukuzvarwa kwenyu imi mumhuri muri vangani? Mukuzvarwa medu mumhuri isusu mumba medu tiripo wana wababa vangu tiripo 6 amai yangu akarohwa nemwana wavo 1. Okay. Muri 6 kudaro vakomana vasikana makamira sei? Vakomana tiripo 2. Mukomana wekupedzisira ndiye Gotwa asati aroora. Okay. Iwowo ndiwo wokutanga? Ndini mukomana wekutanga. Kuhanzvadzi dzenyu dzakamirawo sei? Dzimba dzavo dzakamirawo sei? Hanzvadzi dzangu dzimba dzacho vari mumba izvozvizvi kune vari 2 ndo vari mumba pahanzvadzi dzangu. Kuwana wababa wangu ini 2 ndo vari mudzimba mumwe wacho haasi. Kune 3 ndo vari mudzimba ndandakangasa 3 ndo vari mudzimba but mumwe wacho haasi but iye naamaiwo hapana connection kunyatsowirana chaiko chaiko. Okay. Asi ndoda kutarisa iwe uri wechingani mumhuri umu? Ini mumhuri ndiri wechi5. Wechi5. Wokuchienda kuti hanzvadzi dzako dzihombe idzi vakuru kwauri? Kumberi kwangu ini kune vasikana 3. Okay. Ndo variko vasikana 3 ini wechi4. Mumashure mangu mune anonditeedzera inini akaroorwawo Gotwe ndiye wechi6 kuna baba wangu ini. Alright. Tichikurukura imimi muchikurukura mumhuri menyu nesituation yaonayo nehanzvadzi dzako idzi zvinonzi chiu? Mumhuri medu isu magariro atinoita wanoirana nemumhuri medu inini munhu anokwanisa kundidzivisa dambudziko rangu ihanzvadzi yangu yakaenda kuSouth
ndiye munhu andototi tonyatsowirirana asi wamwawa kuwirirana kwedu kunotinetsei because amai kana ndikagara pasi vanenge vachiti haunditeereri saka ndakazosvika pakubvunza kuti ko pandisingateerere ndepapi. aiwa chandoda kunyadzira chinoita kuti musawirirane chingava chiipa ndoda kuti ndingonzwisa hangu ipapo handizive because hanzvadzi dzangu toononge tichiwirirana but wangosanganapo wakasangana naamai problem yatotanga. ko imimi namai venyu iwewe pachako naamai vako zvakamirawo sei? inini naamai vangu tinowirirana ndisina mukadzi ndonawo inoitika ndangowane mudzimai chete kuwirirana kwedu apa chisina takungowirirana zveapo neapo kana izvozvi kwavari kwawakaenda chaiko chaiko ndofunga kubva watenge pawakatenga ndakangoenda kanenge 2 chete ndakatosvika pakuti ko ndichaenda kuno ndoenda kupi because kana ndine mukadzi havanditambiri zvakanaka ndogara ndisina mukadzi upenyu hwangu hwese ndosvika ndoita sei? Alright, ko tichidzokera kune hama dzaamai wakambovanyorera here dambudziko iri vakatiwo chii? hama dzaamai ndakambodzitaurira vakati sekuru akati iwo handikwanisi kuzvipindira because iwo unedzenjarani rako but vakaudza amai vangu vakati imimi fambai nemwana. Amai vangu havana mhinduro yakavapindura yakanyatsondifadzawo kana pavakapindurawo. Makuriro ako anga akamira sei? Makuriro enyu semhuri iwewe toda kunyatsokunzwa kuti tinzwe maybe pakatangira dambudziko iri. Inini makuriro andakaita takakura taigara pamba nababa namai tairima wairima fodya nechibage tingori pamwe chete but kukura kwangu ndakambomwa poison ndakambomwa mushonga ndiri kuma 13 years. Chii chaitika? Mabatiro avaindiita anga asiriwo chaichaiwo. Chii chaiitika? Ndaigona kuti ndikanoshanda kana chokwa ndaenda kunotsvagawo tumari tondatsvaga ini waitora mari yei. Saka ndakazosvika pakumwa poison nenyaya yekuti wakanga wandirova ndaramba kuita sei zvawaida kuti ndiite kuti ndiende kunofudza mbudzi ndikati kwenini mai zvinani mai mabatiro amuri kundiita panapa tikashanda tese hamuna chamunondipa kana chandoita. Saka imimi tasai mune zvandiri izvozvizvi ini kuchikora chandinogona zvikanzi iwo haurambe zvandinichida panapa. Saka nyaya iripo uri kuti ndoko yakatangira here nyaya iyi kana kuti pane zvimwe zvakazoitika pamberi apa? Maonero ako iwewe semunhu? Maonero angu inini pazvakatangira zvakatanga pakutora mukadzi wekutanga ndopazvakatangira. Okay. Ko baba semukuru wepamba anotiwo kudii? Baba wangu inini kuti wataure vanonzi hama yangu hamushande ndonawo inoitika. Hawakwanisi hawana voisi kuna hama yangu baba wangu. No, ndinotenda Malvin nekuti panyaya iyi asi iwewe nhasi wauya pano paSly Media TV help yauri kuda rubatsiro rwaungave uchida nderupi? Ini rubatsiro randonyanya kukumbirika ndekuti kana ndikawana anondibatsirawo kana riri problem ipandiri ibhiswawo kana pane zvinenge zvakaiswawo pandiri zobhiswawo kuti ndiwane ndigare nomukadzi ndito munhu anditasika pano enezvo kana kwandiri kutogara chaiye ndakutonyara kuti ndoramba tichigara sei munharaunda imo kana mandinoshanda mabasa bandichaichaipo ndakungonzi ukangoona munhu asana ngoti mukadzi andatora ngonzi munogara here apa haagare nemukadzi pavo munosvikepi hapana kwamunombosvika maimanzi mukangoita mwana makutoenda ndomagari ndomararamira ndakungoita ndatongo munhu wangoti ndangoraramawo zvangu semunhu but unenge wango munhu wangoti ngochingoti mheni ndo zviripo. Saka rubatsiro rwauri kuda ndiro rokudzi uri kufungidzira kuti pane zviri pauri? Ndiyo zvandiwo nhau yandiri kufungidzira iwe. Nhau iyi yatinotaura panapa mukoma Malvin ndinoziva kuti munenge makambofamba mukubhilivha kwako nekuda kubviswa dambudziko rako uri kutarisira vanhu vakaita sei kuti vakubatsire. Kune vanhu vaprofita, kune n'anga, kuna nasekuru, kune vemasvikiro, iwewe wakasununguka kava vapi?
ini dambudziko rangu kuti ripere ndikaenda pamwe ndikaonawo munhu anenge aita zvichiwano pamwe ndingakwanisa kutibatsira because mumaprofita ndambofamba ndaneta. Wakaenda kwakawanda sei chimboti ine kubhindura ndakaenda kwana Mutare kwese ndaenda ndikasvika pakuenda kune mumwe shamwari angu ati hande kuMozambique pane munhu anota sei anobatsira. Ndofunga ndakasvika pakuenda naye but dambudziko ndirengoti pawasvika pese unongonzi uya naamai nababa but ukanoudza kuti handei anobvuma ndibaba, amai vanoramba kuti handikwanisi kuenda. Okay. No, waita zvakanaka tanzwa nangire dambudziko rako. Vangada vachikuda kubata vangakubata panhamba dzipi? Vanoda kundibata inondibata pa 078 422 0584. Dzokorora ifuti. Namba dzangu dzinoti 078 422 0584. Zvakanaka. Mavanzwa ka mukoma Malvin vachitaura dambudziko ravo ravauisa pano paSly Media TV nhasi uno. Asi mukoma Malvin nhasi vabva vauya nemudzimai wavo anova iye wechi6 ave nedambudziko rakare riya raanga achitaura riya. Toda kuti tikurukure navo tinzwe kuti ivowo chii chiri kuitika pavari uyezve izvi zvakatanga sei. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Pari zvino wandigere naye ndiye mudzimai wamukoma Malvin wandanga ndichikurukura naye zvino. Regai tinzwewo kuti ivo dambudziko ravo rava naro pari zvino nderipi. Tinogamuchirai Madam Misha Zvinyange. Dambudziko renyu ramunaro pari zvino imimi muchigubva zvamagara namukoma Malvin nderipi? Dambudziko rangu ndiri kuenda kunguva kasingaperi. Nongoti panguva pandinenge ndisiri kunguva tikangosangana ndototanga kuenda kunguva. Dambudziko iri rakatanga papi muupenyu hwenyu? Dambudziko iri rakatotanga nemurume uyu wandasangana naye. Okay. Malvin C. Okay. Nambobvira ndakariita. Iye akambenge akuudza here zvaimboitika before kana kuti akakutsanangurira here zvakamboitika nevamwe vakambogara navo? Izvo zvakatozonditsanangurira mushure mekunge ndaita dambudziko iri. Nokuti ndakabvunza kuti izvi handisati ndambozviita. Kutosangana nazvo. Ndopa akatanga kunditsanangurira kuti akaenda mushure mako akanga achienda kunguva kasingaperi. Saka izvezvi ndakutotya kutosangana naye takutongogara. Panguva yatinongosangana yacho iyoyo ndinomuka ndichinzwa musana, handikwanisi kana kutakura kana mugomo wemvura kwatiri kumusha. Zvinorema handikwanisi kuita nemusana iwo. Okay. Alright. Asi imimi muchiritora dambudziko muchirinzwa makazvitora sei samai vakada munhu? Iko zvinoda kuzvigamuchira, asi pakutanga ndasingazvigamuchiri nekuti ndakati ngatimbofambai. Airamba. Ndikati hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakutofungawo kuti une zvauinazvo nekuti kana uchiti iwewo haukwanisi kuti tifambe. Saka munombozenge mafamba nenyaya iyi? Haiwa, kufamba tina. Ivo vakatongondita regai titsvage nhamba tiwane kubatsirwa. Okay. Alright. Imimi samai shuwiro yenyu ndeipi? Mai vanoda munhu wavo, shuwiro yenyu ndeipi muupenyu kuenda uchienda mberi? Shuwiro yangu ndeyekuti ndiite zvakanaka, ndigarewo musha wangu, svikawo murufu. Kuti hapana munhu anoda kuti aroorwa obva aroorwa obva. Munhu anenge akatotarisira kuti ndaroorwa ndakuchigara. Iroro ndo dambudziko rangu.
asi iye akawana rubatsiro, imimiwo mukawana rubatsiro, zvinhu zvese zvakajeka. Zvinenge zvakajeka. Okay, chitaurai hope yamuri kuda kumhuri yeZimbabwe yakateerera iri kukunzwai izvezvi zviri pamwoyo penyu, munyatsokuzvidonongodza, vanhu vanyatsokunzwa kuti toda kubatsirwa nezvakati. Ini ndiri kukumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe. Ndatambura, ndakutotya kusangana nemurume uyu nekuda kwedambudziko raainaro. Ndiri kukumbirawo rubatsiro. Dambudziko rangu rakapera, aiwa ndinogara zvakanaka, ndaitofungawo kuenda mazuva adarika. Asi ndakazozviona kuti handina kwandinosvika, ndinogona kuzosvikawo kune rimwe dambudziko hombe kune iri, regai tigadzirise irori. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa, ende ndinovimba kuti vazhinji veZimbabwe vari kukunzwai imi muchitaura dambudziko renyu. Mhuri yeZimbabwe, ndiyo nyaya yatanga tinayo nhasi, inyaya yakaoma, nyaya inosuwisa, nyaya inosiririsa. Mukaona vanhu vouya pamberi pechita cheZimbabwe kuti vataure matambudziko avanosangana nazvo, zvinoreva kuti idambudziko rine hukukutu. Isusu tinoziva kuti vatariri veSly Media TV varipo vanobatsirawo, vana gogo, vana sekuru, maprofita. Ndiwo matambudziko anogona kukuisaiwo pamhepo muchionawo kuti mavabatsira. Isusu seSly Media TV tinongoramba tichiti murambe muchisubscribe, muchilike, muchifollowa mavideos atenge chikupai pano. Anokuonekai ndi Simba Rashe Zvidza, tichizosangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye.